Tinokutendai baba panguva ino yemasikati. Takatarisana nekumabvazuva nekumaudza nyemba kuzere mukaka usina marara nekuziva Jehovha kuti makaribata remudzimu nera kuti zvinhu zvese zvinoda Mwari, pasina Mwari hapana chinofamba. Saka ndinokutendai ndakamira mukati menzvimbo yewadi 22 ndakapiwa mukana nemaold o kushandira nyika nekutsanya kubva 2010 kusvika 21 rino. Ndakananga kumabvazuva nekumaudza nyemba kwakafira vanhu vakawanda pachimoyo vakafira nyika ino. Saka ndinoti ngavakudzwe Baba masikati ano pakushanda kwatichaita sezvakanga zviri pakutanga nazvinona kare kwose nemusi isingaperi. Amen. Amen. Aiwa maita basa nyanduri nemunamato. Saka tinokutendai tanga tichikumbirawo kuti mutiudze kuti mumhurani zita renyu makore enyu. Ini pamazita angu ndine 2. Alright. Pane rekupuhwa nababa wangu namai vangu rakanzi ribude pane zvimwe zvese izvi. Rinoshanda ndera Lina, ndinonzi Lina Murimbira. Rangu randakazopiwa nedare rangu kunzi ndise zita iroro pachitupa. Lina Murimbira, Dr. Lina. Dr. Lina. Aiwa tinotenda. Mune makore mangani Dr. Lina? Makore akuzoweka asi ndongoziva kuti 1961. Oh, 1961. Aiwa tinotenda zvikuru. Saka tauya kuti pana Lina pachitupa pakagurwa makore hondo yapera. Alright. Ndakazoisa hangu 68 tichiitira kuti takabikira vana mukoma. Alright. Nguva yehondo. Alright. Saka zvinogadziriswa nekuti pakazonzi vana chimbwido kunyorwa. Process yacho iri kuHarare yokuti anenge akabikira vana mukoma ngataure chokwadi. Alright. Saka ndiri munzira ndakazomiswa nematare kuti chimira kupinda ikoko. Anditi. Alright. Tinotenda. Saka ameno sekusangana kwatakaita nemi mukatukokawo kuti tiuye mumbokurukura nenyika yeZimbabwe and the world at large pamusoro penyaya yenyu. Saka minoti mungatibatsirewo here kuti mutsanangurire kuti muri kumbonyatsobva papi, muchienda papi, muri ng'anga here, munosvikirwa here, muri muprofita here, zvakatanga sei uye muri papi? Ini unyanduri hwangu ndakatanga ndiri musikana. Hanzvadzi yamai vangu yainzi Petros Maradza. Kunamata kwavo sekuru vangu kwaiva kwekutsanya. Vachibuda makuseni na4 vondonamata mugomo riri kumusha kwedu. Matare akanditi gomo iroro vanhu vemuno vanokopera vangatonorisvika. Ndoremarombo munzvimbo medu Bikita. Saka ini ndaikatanga ndichitya kuteera sekuru vangu. Ndakapedzera ndakunzwa kuti gwerere ndokudawo ndichironda ndindopfugama pasaidi vasingandioni. Vakudzoka ndodzoka vachibva vazosvikira kushaya. Handiri kamandara ndatokura ndakamusikana. Vachishaya vakapindira futi munin'ina wavo vakatosiya basa ainzi Juwere Maradza. Ndiye aiita futi kunamata kwake kwanga kuri kwekutsanya. Ini mwana womwana wavo ndaingotevera sekuru vaya vachiita zvavanoita ndichishanda kusvikira 1972 ndo pandakapitaridzwa mukadzi aiva kuChipinge ini ndiri kuBikita. Akafuga machira ake achinzi mukadzi uyo ndiwo uchamirira dare rake. 1972 ndo uchaita neyanda muno mukati menyika yedu yeZimbabwe. Zvouchaita mbuya neyanda hondo ichatanga 1976 muno muBikita kurira futi. Ndo uchaita sei futi? Ndo uchatsanya. Handina unzi ndinobika doro. Ndo uchatsanya. Saka semwana ndaimuka nchiudza baba wangu namai vangu
vobva vatya kuti nehandakaurawa nemajoni saka newewo unozodiwo unourawa naSmith nokuti inguva yehondo pane pechitofurwa vanhu. Mira zvakadaro ndakabva ndamira 1976 hondo ichitanga. Inini ndakange ndisingabudi pachena kuti ndiri kutsanya kuti nditi Jehovha ndouyako kumirira makomuredhi ari kurwira nyika zvasingabudi. Ndaingotsanya ndongoti sadza ndakaguta, umwe musi ndodya, umwe musi ndoramba, umwe musi ndorara nenzara. Kusvika munzvimbo medu hamuna kurwiwa hondo iyaya yokurema iyaya zvakaitawa dzimwe dzimba kuti vanhu vasara zviri zvirema kana kudini, kuti hazvanzi dzambuya vangu dzanga dzichinamata zvezviro kwazvo. Petrus Maradza, Joel Maradza. Saka vanhu ava vainamata. Ini wandakazosara naye achiona zvandaiita pakutsanangura hope ndokuti ndaiti ndikapuhwa dare ndorohwa nababa wangu, ndikapuhwa dare ndorohwa nababa wangu. Saka ndakapedzisira ndakuti ndikapuhwa matare angu ndomuka ndichinodza hanzvadzi yambuya wangu akabereka mai vangu. Voti iwewe chishanda wakadi wakanyarara zvishuwa kana munzvimbo medu hamuna mukomuredhi akasiya mwana mubhuku redu, hamuna. Takabikira makomuredhi zvakanaka kusvika hondo yapera zvakanaka. Yakundopera mwana weyanzvadzi yambuya wangu aiva mukuru ana mujibha anonzi Gudo Mahuda ndiye akazofa. Svondo raafa next week hondo ichinzi yapera musi wa18 April. Saka mukunamata kwangu nekusvuta mafembo angu ndakashanda neshungu nokuti hapana kana mukomuredhi akazombodzoka kubatsira kuti mujibha uya akafa tiinaye vakarwira Bhikita vacho. Hapana akadzoka kuti tione Gudo Mahuda uya timuvige timuvakirewo kana kuti tipe something, hapana. Asi ndiye aiva mujibha mukuru wekwedu Bhikita, Gudo Mahuda. Saka nekunamata ari muprofita, ini mwana wakesikana ndaiva ndichinamata nchirova bute rangu zvechiwande wande ndiri muprofita. Ndechizogara 82 ndo pandakapindira muno muHarare 83 ndichinzi ungaita zvese muno mumusha muBhikita muno unofanira kunoshanda kuHarare. Saka muno muHarare ndakazopindira 83 muna January nokuti ndaitoita kuudzwa kunzi sumuka pakati. Ndobva ndapinda muHarare 83 muna January. Ndakaenda kwambuya wangu kwaMaigodi Katokwe, ndo mwana weyanzvadzi yamai vamai vangu musikana akaroorwa kunonzi kwaMandiki. Ndobva ndaenda kunogara ikoko namai vake vainzi vakuzviembedza mbuya Maradza. Ndobva ndazotsvagirwa basa kuna Andoni Chapkanya, ndiye akandipinza muno muHarare ndiri mushandi wake. Saka mukushanda kwangu ndandisingadiwe kuti nditaure kuti ndakamira ndakadai. Ini ndaitsvaga basa muHarare kuti ndione anonditora ndimire muno muHarare ndishandire dare rangu rinonzi Nyanduri yeZimbabwe nekutsanya. Saka ndakaita laki pasabhabha ipapo paiva nechikomo. Saka ndaiwana nguva yekutonzi apa ndaitotarirwa kunzi apa ndoponopfugama apa ndaitonamata ndisingazoiti zvandakazobuditswa pachena ndaapangu panonzi Chizhamba zvinonzwa Zimbabwe yese wadi 22 kuti uri kushanda kusvika ndazoroorwa 86. First born yangu ndeya 87 muna November. Kusvika ndaramba ndichingotsanya ndandisingatarisi kuti ndine mimba mukushanda kwangu. Ndaingotsanya pandadira kumwa doro ndinomwa, asi ndandisingabiki mabira. Murume wangu azondoroora kumasvingo achibvisa pfuma kuna baba wangu. Ndiye paakazodzwa nababa wangu kuti mukadzi wako uyu ndandine mwana wangu wekutanga musikana iyi, waroora mukadzi dzimuriri rakwe. Ini ndinotorimirawo kutoti ndione kuti munhu akagara apa pamwana wangu achazoshanda ipapo ndiye wedu here kana kuti idzimuore kupenga. Kusvika ndazopuhwa matare kuti tasangana vasanga, inini ndiri musanga Mukunda Mutema neyandamusanga Mukunda Mutema
asi kana vakazochinja kuti vavarozvi kwaive kutya kufa kwakaita uyu. Asi vekwanehanda pavachanzwa inini Mukunda Mutema Musanga ndichitaura vakagona kushinga, vanodaira kuti ndezveshuwa tiri vasanga. Saka ini kwandiri nehanda akati tasangana vasanga shanda dare iri, ndobva ndangopindira muHarare muno 83, ndobva ndazoramba ndichingotsanya kusvika ndazobuda pachena. Ndakabuda pachena 2010. Kana muchiti vasanga munenge muchirevei? Moyo yacho inodanwa nzi vasanga. Chidawo. Vasanga vari mhiri kwaSave. Saka 2010 ndo pandakazotanga kubuda muno muwadi 22, ndaingotsanya ndakanyarara ndichiitira mumba. Ngatiudzire pamusoro pe zvamakapfeka kuti zvine zvazvinoreva here paminamato yenyu kana pabasa ramuri kubata. Iri randakapfeka redhi rengochu kwiri rabvaruka rinonzi rehondo yechimurenga. Yakarwiwa ikapera hondo yechimurenga. Saka dare racho vana mukoma vakarwa nyika ineyi vachirwira rusununguko vachiti vabereki tiri kushandira nyika yedu ine uchi nemukaka. Asi kubva 1980 uchi nemukaka husati hwadi hwaonekwa, zvekuti dei inini baba wangu vasina kundirambidza kushanda vaifanira kuti hondo ichinzi yapera musi wa18 April uchi nemukaka huchibuda musi wa18 April. Saka ndo kushanda kwandakaita. Hembe iyi inonzi yehondo chimurenga yakarwa ikapera. Ndeyachaminuka. Saka mukatsanangurirewo here kuti saka Chaminuka naNehanda vese vanosvika pamuri here kana kuti? Ini handina kushandira nyika paJehovha ndouyakwa kushandira nyika yakaomerwa zvinorwadza ndichigaudza. Ndakashanda nekutsanya. Saka mumwe nemumwe anobuditsa dare rake. Chaminuka ndiane dare iri rejira iri pagumbo iri rakanzi sunga gumbo raChaminuka rirege kuteuka ropa. Ndobva ndasunga zvikanzi hapana achateura ropa pamusha pako. Achamanikidzira achafira musha wako. Make sure ari kuzofira musha wangu. Saka menu tingaziye here tikuona mune manecklace zvuma zvine here chekuita nematare? Pane zvuma zvakamirira usatamba nevana vangu kwandiri igoridhe. Kwoita chuma chakamirira upfumi hweZimbabwe. Kwoita chuma chakamirira matare ekuzo masikireti. Kamino mukatiudza here kuti mataura mukati makawanikwawo mukaberekwawo vana venyu vanozvitambira sei mararamiro amuri kuita? Marwadzo zvekuti vana ini pakushanda kwangu matara yakandisimbisa kuti vana vako vachakudzikisira, vanhu vachakuti unorasha njere zveshuwa. Vakandiita vanhu kuti ndakurasha njere. Vana vanguwo vakatotiwo munorasha njere. Patapinda kugedhi tatambirwa nemarata zvigubhu tatasawo kune mabhodhoro. Mungatibatsire here tizive kuti munamato here kana kuti pane imwewo activity yamungadai muchiita? Zvigubhu mwana wasisi wangu anonzi Mangi anogara kuE kudhuze nekutown center aipfuura ndisina mari yemuriwo nekuda kwekutsanya nekuti ndaiva kuzinata kwachavhunduka. Nepapapo pamadziro apo pakatonyorwa kunzi My Brenda 15294 Unity O Zinata. Dzimwe nganga hadzibvumidzwe kuisa kuti Zinata, but inini chavhunduka anga akanditemba mukushanda kwangu nekuti ndaisina nguva yekuhodha mushonga. Ndaipanda ndega kana kuchera zvemagurupu nevamwe ng'anga ndandisingadi, ndaishanda zvinhu zvangu ndega. Then Mangi uyu ndiye akazonditi mainini ndinongopfuura muchichema mari zvamuri kushandira nyanduri yenyu madii kuti munhonge zvigubhu. Ndobva akutura 90 kg yake ndobva abuditsa zvigubhu zvese izvi zvemaheu mabhonzo chii matekwedese zvikanzi izvi simbi dzinotengwa dzakadai. Pamunoshandira nyanduri yenyu mune musingachazoshayiwi mari yemuriwo zveshuwa. Ndakatsanya
kusvika kubva 2010 kusvika 2018 muna 2018 kupera kwajuni chibva ndasunungurwa kunzi chimwati nevamwe asi shuga pasina nokuti kunamata kwangu kwaiva kwekutsanya. Saka July ndopandakatanga kunhonga zvigubhu izvi ndichishandira dare rangu renyanduri yeZimbabwe, ndichinhonga ndichitengesa ndichiita mari yangu. Panyaya yemuprofita uye nekuita kunge panopesana zvinamato Mbijana, mungada kutsanangurawo sei chinamato chenyu nezvimwe zvinamato zviriko mazuva anaya nemufanano wazvo nemusiyano wazvo? Inini ndisingadi kuwanza zvekudzikisira kana kusumudzira zvenhema. Dare randakatsika rinonzi chokwadi hachisumudzi nyika asi chokwadi chinosumudza nyika. Inini pamunana yevanhu kuti Makandiwa, Magaya handina chishoro navo. Kana dei vamwe vachiti vakakanganisa vakatadza, inini pamunana waMakandiwa naMagaya handina kumbosangana navo padare rangu kubva pandazopindira kumira 2010. Makandiwa ndinombomuona pamepu yangu yedare rinonzi Nyanduri yeZimbabwe. Kana kutombomupiwa achitaura nezvangu handina. Magaya handina kumupiwa achitaura nezvangu handina. But Magaya akazobuda paredhiyo zvinoziva Zimbabwe yese kuti Magaya akaprofita kuti Zimbabwe inei nemasvikiro ese ari kuedza kuti ndiri nemudzimu waNeanda. Asi ini Mwari andipa simba rokuti munyika yeZimbabwe ine mukadzi akagadzwa simba naMwari. Mukaona mukadzi yeye akapindira kushandira nyika inonaka. Ini ndatotanga zvangu kushanda. Magaya ndiyo ndakasangana naye nechakanaka musimba raMwari, nokuti handina kuona uipi hwake, kushata kwake. Pakunamata kwake aisponza Zimbabwe timu dzebhora, ndichitozvifarira. Saka paakazotanga kuprofitawo ipapapa akaprofita zvezviro kwazvo. Inini ndio pandakati Magaya apowa, nanhasi Magaya ndakamira naye nokuti akaprofita chokwadi. Zimbabwe yese inofanira kuchiziva kuti Bikita ndiye ini munhu akagadzwa simba naMwari kuti ndishandire nyika, nokuti ndakagadzwa 1972 kunzi ndaifanira kushanda makomrade achirwira nyika. But vabereki vangu vakatya kuti ndinofa. Munhu wani mufamily yababa wangu akafa achiziva kuti ndichava Nyanduri, mukoma wababa wangu anonzi Julius. Ambotarisa taona kuti mumba munenge mune zviri kuitika. Taona utsi uchibuda nemaminoti. Ngatiratidzewo here kuti chii chiri kuitika umu uye mutitsanangura kuti muna mato here kana kuti chii chiri kuitika kuti mubikire mumba? Yes, matare edzimu renyika. Sadza rinobikirwa vanhu vakafa haribikwi mumba. Sadza rinobikirwa vanhu vapenyu rinobikirwa pai mumba. Saka Nyanduri yeZimbabwe kuishandira kwandinoita yakanditi ndibikire mumba. Ndakange ndanzi ndibikire mumba mandinotovata, ndobva ndakumbira kuti ndoda kubikira madi kuti ndibikire apapa, ndobva ndanzi chibikira ipapo. Saka kubva matare angu ndinobikira mumba. Mwana weZimbabwe, idambuya neanda wakavhira nyika, idambuya neanda wakavhira nyika. Neye mudzimu unera, makaita Jehovha, makanditorera mai vangu kuti muvachengete kumusoro kwamuri kwakanaka. Ngavachiva vanondichengetawo ini nevana vangu vana pano pasi, nevanin'ina vangu nehazvani dzangu nevana vavo nevazukuru vangu nevazukuru vavo. Ndechitenda kuti makaita Jehovha, makandipa vana vangu vana mukati medumbu rangu. Chiwanikwai muchivafungatira nesimba renyu. Kuvafungatira kwandinoita handi kungwara kwangu nenjere dzangu. Simba richinobva kwamuri ndo randinotenda kubva muvhuro kusvika svondo. Ndechitenda tsamba yangu Muparidzi 12
ida musiki wako sekuzvida kwaunoita. Rangarira mazuva epaujaya hwako, akarigangarava achatongwa naMwari. Mucheri wegomba ndiye muwiri waro. Kune vachamira pamafafitera vovhura veita kudongorera kuti topasvika sei nezvataivaita zviya. God Lord, dombo ndiye Mwari wangu. God Lord, dombo ndiye Mwari wangu. God Lord, dombo iro ndo Mwari wangu. Ndechitenda kuti makaita Jehovha, makandipa simba rokusumudza dzimu regweru kurichota mukati meguta reHarare. Gweru, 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 makaita Jehovha, makafungatira vana vezvikoro kuenda kwavo nekudzoka kwavo. Makaita Jehovha, makafungatira vana vezvikoro kuenda kwavo nekudzoka kwavo. Makaita Jehovha, makafungatira vana vezvikoro kuenda kwavo nekudzoka kwavo. Mucheka kwese reza reZimbabwe, mucheka kwese reza reZimbabwe, mucheka kwese reza iro reZimbabwe. No ndimi dzefeki, panodikwa ndimi dzezviro kwazvo. No muprofita wefeki, panodikwa muprofita wezviro kwazvo. No ng'anga yefeki, panodikwa ng'anga yezviro kwazvo. No svikiro refeki, panodikwa svikiro rezviro kwazvo. Kana newe uri homwe yedu, sumudza matare edu ari straight, usamabhendesa, simbi isumuke iri straight. Hurry up. 1 2 3 4. Makaita Jehovha, makafungatira vazukuru vangu. Makaita Jehovha, makafungatira vazukuru vangu. Chitorai makonzo matatu egirei akapinda mukati medumba mumba mangu. Gonzo munhu rikataura, maviri makonzo akanyarara. Ndimi muchatora nesimba renyu, motora gonzo munhu moriisa parumano sembeva, morisungirira nesimba renyu Jehovha. Mochitora varume vanondirwisa, vanoronga kundibikira masadza avo. Kana vapedza kubika masadza avo, vanotora matsito vozora maoko avo. Asi varume ava mangwana vachachema, anonzi maveterans. Hurry up. Handishandiri kasolaiti rakafa, ndinoshandira ndiro yeshumba murambwe. Handishandiri kasolaiti rakafa, ndinoshandira ndiro yeshumba murambwe. BC, BC, BC. Chitorai varume vanocheka vanhu pakati peusiku kwati kwaka, movataridza simba renyu. Mochitora kumavirira kune matuta akasviba kuti tsva, motaridza simba renyu. Motora mai vakarya tsunga yavo, vakapiwa badza neng'anga, vakachera gomba ravo, vakati, mai Brenda, ndakavata ndarya tsunga inovava, kuti imi murye zvinovava. Muriwo usina mafuta, une mumvura nemunyu chete. Saka imi Jehovha ndimi muchavataridza simba renyu mukati mekushandira nyika nekutsanya kwandakaita kubva 1982. Ndakapakata matare angu, ndakanyarara secret kuvana veZimbabwe. Ndinokutendai Jehovha kuti ndimi muchatora simba renyu, kuti maoko neropa zvauri kuronga kutora, kuti ndikabata mwana wavo ndomuuraya ndotora simba, maoko neropa uchazvishandisira kupi? Maoko neropa zvouri kuti ukatora wozvigadzira nemushonga wotorera mai ava simba ravo, uchavatorera uri kupi? Usafarira kuda kurya zvausina kushandira, usafarira kuda kurya zvausina kushandira. Farira kuda kurya zvako zvechikare, farira kuda kurya zvako zvechikare. Ndochitenda Mwari kuti makaita henyu Mwari, makaburutsa vana nyanduri ava kuti ndivashandire vasunungure nyika yakadhirika nhova kubva 1980 kusvika 21 rino. Saka ndinokutendai kuti chitorai simba renyu vana nyanduri ramakandipa, kuti tenda Mwari kuti makaita henyu Mwari, makafungatira vana vangu kuti vasapondwa kunyengeswa zvidhori. Makaita henyu Mwari, makafungatira vana vangu kuti vasapondwa kunyengeswa zvidhori. Makaita henyu Mwari, makafungatira vana vangu kuti vasapondwa kunyengeswa zvidhori. Chitorai mapurisa maviri akamira mulevho yavo yemumhepo, achironga matara avo mukati medare redzimu renyika ravasina kushandira, kuti rura yavo ichashanda muna 2080, rura yavo ichashanda muna 2080. Shanda nedzinza rako, shanda nedzinza rako, shanda nedzinza rako. Mochitora simba renyu vana nyanduri randakusumudza kuti vana nyanduri havachadi kurya zvekukandirwa pasi sembwa. Vana nyanduri havachadi kurya zvekukandirwa pasi sembwa. Vana nyanduri vakarisumudza remudzimunera kuti chinzwa murume anokurwisa akamira mulevho yake yemumhepo achideedzera kuti kubva nhasi handichadi kumira palevho yenguo tsvuku, handichadi kumira palevho yenguo tsvuku, handichadi kumira
palevho yenguo chena, handichadi kumira palevho yenguo chena. Saga rake zuzuzu marara pasi, ndokukotama kutora mamwe marara kudzosera musaga. Vananyanduri vakati sumudza ndiro yeshumba murambwe. Murume anokurwisa akasumudza dombo remumhepo akatsika, ndokutsikirira dombo, kusumudza dombo panyama, kutsikirira pamusoro petsoka dzake. Hari apo vananyanduri, matare ndenyu, chitorai varume vanondirwisa vamakasumudza nesimba renyu, kuti danidzira zvakasimba kuti muwadhi 22 muno vanyowani mapurisa mumire mulevho yenyu yemumhepo muchindirwisa. Matare enyanduri yezimbabwe ari kuti makauya kuzogara here muwadhi 22 kana kuti makauya kuzouraya vanhu, makauya kuzogara here kana kuti makauya kuzouraya vanhu. Mwana wamunoda kuuraya pamushapo munoda kumuurayirei? Mwana wamunoda kuuraya pamushapo munoda kumuurayirei? Shanda nedzinza rako, uraya mwana wamai vako, uraya mwana wamai vako. Vananyanduri vakati sumudza ndiro yeshumba murambwe. Murume anokurwisa aone chokwadi chinosumudza nyika. Hari apo vananyanduri, ndimi muchapedza basa mukati menzvimbo inoyera. Ndokusumudza ndiro yeshumba murambwe kuti chitorai murume akamira mulevho yake yemumhepo nesimba renyu achideedzera kuti ndoda kuuraya mwana wa